Hello Zimbabwe and welcome to this premiere edition of Drewmas Stars. My name is Rosho Nerera and Drewmas Stars, we are bringing you the rising star in Zimbabwe along the borderlines of our lovely nation Zimbabwe. We find the finest and we bring you the finest to Zimbabwe. We are here in Manyame, but we also encourage you to like and subscribe on our YouTube channel, which is Drewmas Media, as we bring you the very best of rising stars. We are joined by Mr. Chibanguza himself. Mr. Chibanguza, welcome to the program. Makadizve nyuva Chibanguza. Tiripo makadiwa. Tinokuchingamidza muchirongwa chedu chinonzi Drewmas Stars, apo patinosangana nevayimbi vakasiyana-siyana vanoita zvema-arts vari munyika ino yeZimbabwe. Tinofara chaizvo matitambira nemufaro munzvimbo yenyu kwaChibanguza, but tinongonzwa izwi rekuti Chibanguza rakangozara-zara Zimbabwe. Ana Chibanguza vari muZimbabwe ava vese vana vemunhu wani here kana kuti ana sekuru venyu ndo vakakuitai kuti muite mabhizinesi nyika yese kudai? Vana sekuru vedu ndo vakaita kuti tiite mabhizinesi yese kudai. Alright. But we are one family. Okay, so tatarisa muno mumanyame taona zvechokwadi mune vayimbi vari kusemukira vakati one day. Imimi wose vanhu vari mabhizimusi munovabatsirawo sei and entertainment yemuno mumanyame inenge ichifambawo sei? Isusu munyatsime muno tinoita pasina zvecovid taita every Friday neSaturday taita mashows, but it's only ngoti apa takangomiswa nenyaya yeCovid-19. Alright. So pamunenge muchiita mashows apa zvinonyanyo kubenefita maartists here o zvinobenefitawo imimi munenge mune mabusiness ari munzvimbo yamunenge muchishanda muri? Izvi ndinoti kunyanya zvinonyanya kubenefita maartist nekuti isusu tinenge chiita yatinoti flat fee. So isusu hatibhadharisi vanhu kuuya kuzoona magitari, but it's only kuti isusu magitari ndo vatinozongopawo mari kuatendawo. Alright. So pane zvamunodawo kuudzawo maartist here ari muno munyatsime kana kuti zvamunodawo kuvaudza zvekuti vakurewo mukuimba kwavanenge vachiita nekuridza magitari avanoita? Ya, zvandingangoudza maartist muno munyatsime ndezvekudai. Kana uri artist usati wave kuzikanwa zvakanyanya, unofanira kuita zvekuti uzikanwe ukure. Kana ukanzwa chinzi takudedzera takupai mashows, kana tikati tikupai so much, I think zviri nani kuti uzvigamuchire kuitira kuti ukwanise kuenda mberi. Right. Mazviti yanyu ndofunga mazvinzwira zviri kubva kuna vaChibanguza tiri muno munyatsime. This is the program Drewmas Stars, whereby we bring you the finest of artists here in Zimbabwe. We are now moving on with our show here, Drewmas Stars. We are now going to be having the Golden Boys 7 in 1 as they introduce their music to us and give us what they do best. We are going to have the Golden Boys right about now. Stay tuned. I'm now joined by the crew members of the Golden Stars Boys 7 in 1. Welcome to the show. Makadizve nyu. Tiripo makadine nyuvi. Mungangotango here nekuzviintroduce muchirongwa Drewmas Stars. Pakanaka. Inoitwa chafema chiketwa noni Nyatsime as Babanga. I'm the leader of the Golden Boys 7 in 1. Okay. Kwa munogona kuzviintroduce muchirongwa? Ndinoitwa Faramu ndiripo, ndiri manager weband.
banga rotungamirwa nabanga Golden Boys Mafia. Alright, zvinofadza kusangana naBabanga namanager wawe wegroup ravo. Saka Babanga, mungangotudzawo here kuti kuimba kwenyu mumhanzi kwakatanga sei and kwakatanga mugore ripi? Hongu, kuimba kwangu kwakatanga kubva kuma-95 ndichiri kuenda kuchikoro. Asi panguva zvakaoma nekuti baba vangu vasingadi kugona munhu anoita tunhu akangodaro-daro. Asi ini zvandaingoita ndezvekuti ndaichepera semunhu ari kuerenga pakati peusiku ndabhizi nemiziki yangu ndirimachira pandongotauya uri ndudai ndobva ndangoiga zvese ndotobata chibhuku. Asi takazombotanga kuimba nechikwata chemapostori chainzi vasakuru vevhangeri. Hazvina kuzofambawo zvakanaka nekuti zvaindiremera kuwana mari nechi semunhu aitawo tumabhizinesi wakosiyana-siyana. Takamboda kuti ndidaro album rakabuda asi harinozokwana kuzokwalify. Kusvikawo nekufamba kwemakore takatombosendeka more than 10 years takatombosendeka ndokuchizotanga kusimudzira chikwata chedu. Saka pakaita kuti Golden Boys inge ichibatana nezvikwata zvinoti Kasiga Crew neNyatsime Crew. Zvikwata zvose izvozvi zviripo kuti zvinge zvichibatsira kuti musambo wedu unge uchifamba. Saka takatanga kuita musambo wetrade yakangorerekera kunana Chimurenga like vana Thomas Mafumo ndainyanya kuvafarira nekuti iniserezo ndichinzi chamunorwa vane song yavo inonzi chamunorwa chamuiwe yaindinakidza zvokuti. Saka zvakandipa kuti album rekutanga rinonzi zvinoitika muupenyu ndo album ratakaisa asi mukaritarisa rakanyanyobata kuna mukanya not this guy to leave me your friend don't try. Who that? What you tell me? Where can I get special woman like you? Oh nana, special woman like you. I love you. What I want is you. Let me tell you something. I want to marry you. Can I get special woman like you? Oh nana, special woman like you. I love you. What I want is you. Let me tell you something. I want to marry you. Oh Lado. I don't want you to stress yourself about me, baby, I'm your boyfriend. Hard times may fuck you, so in times of poorness, make it permanent. Please, can wait for me just a moment to make sure I connect every socket. Love is for two, this is not a secret, but takes time. Can I get special woman like you? Oh nana, special woman like you. I love you, what I want is you. Let me tell you something, I want to marry you. Can I get special woman like you? Oh nana, special woman like you. I love you, what I want is you. Let me tell you something, I want to marry you. Okay, your mother or my son, your mother of Wellington, and we're still going on later on. Don't worry about money. Hello baby, where are you? Come on. Cha-cha. In times of sickness, please don't run away. Let me tell you a secret. Tomorrow we're going to be somewhere. Vavari kuzama kumboramba zvavo mukazvitarisa vanoziva chokwadi asi ngwaichaperera nyaya chorega imuone zvenyu kuchabuda chokwadi. Vavari kuzama kumboramba zvavo mukazvitarisa vanoziva chokwadi mageto yuti anoda kushanda asi hakuna mabasa ichi ndo chokwadi. Tese tinoda majagwa asi mari haisi kutamba ichi ndo chokwadi. Zvamava kupinda muresi pane wani achakundwa ichi ndo chokwadi. Maiti gumbura anonamata paticha akazosungirwa ndo chokwadi. Mungatisunge zvenyu asi hatiregere kupema ichi ndo chokwadi. Ndakangoti kafaitara zvikanzi iweka usatambe nechokwadi asi kwaichaperera nyaya chorega imuone zvenyu kuchabuda chokwadi. Baba vari kuzama kumboramba zvavo mukazvitarisa vanoziva chokwadi asi kwaichaperera nyaya chorega imuone zvenyu kuchabuda chokwadi. Baba vari kuzama kumboramba zvavo mukazvitarika ndimboreva chokwadi. Chiye chamunoti
ini chekunyepa izvi handichadi chokwadi kuti mukoma vanonzi bhuti kana keroti hainzi magodi chokwadi songo inonzi chokwadi zvamachokwadi chokwadi chokwadi matasha ndogara mugodi munhu akafa tinoviga bodi amai vako vanoroya sazvitaure kupinda mubhao tisisimuri pamwe pacho shamwari tingakunyarire makadii nyama neshamwari inonzi Leonard Wodzi tinogara kunyatsime kamboka ndakupai zvakanonzi tendu ndoka ndakupai pazvinezvi Naita mandi singaziwe kuti pane zvichaitika Naita mande mwana nuwaturi kuite Naita mandi singaziwe kuti pane zvichaitika Nasuno zvaipa owe kuti sawakanange tsoka ugare nemwana wanhu Nasuno zvaipa owe kuti sawakanange tsoka ugare nemwana wanhu Iwe tendiwe mweya kakukara wakauwa nepiko Iwe tendiwe mweya kakukara wakauwa nepiko Iwe tendiwe mweya kakukara wakauwa nepiko Wazhinji wananga kutaura mweya kakukara wakauwa nepiko Mafundisi awanda vemachechi awandisa atichasiwa wemari nevamwari Vemachechi awandisa vemafundisi awanda atichasiwa wemari nevamwari Uende kuchechi vanoti vanoda chegu Uende kuchechi vanoti vanoda chegu Dambudziko ndinaro asi chegumi handina Dambudziko ndinaro asi chegumi handina Waipini mushini muchechi yapinda Tekokeshi varume muchechi yapinda Kondi muchechi varume rapinda
yusa maranzi muchechi yapinda. Swaipi mushini muchechi yapinda, ekwi muchechi warume yapinda, bondi muchechi warume yapinda, ekokechi warume muchechi yapinda, yusa maranzi muchechi yapinda. Mangwana banakana hama nesbete makobo tanga kufamba chundu moja kupinda kwa makamba mapoto ela kiyosa mapanga china kutamani kupenga kugara mabuda hivi ndo zisila nyumba mune kosunda tibudai iswasfaya ndozunza mukwende mapoto ndemariti kuti kwendele imumba umatizi kwenye jembele imumba mune kosunda tibudai iswasfaya ndozunza mukwende mapoto ndemariti kuti kwendele imumba umatizi kwenye jembele kosa ina mukuru kada kuti mudiki magawa goferekana kuti sekuru vanotombuda chizunza mpupu kukwira upenyu kutunga ndipepembe ungaende kumvura kumapostoli kunasika mtandazi tingamwa chakamba kumba vana vasara vachishamba amaiwe ngozi iya inouraya imumba munengosunda tibudai swasfaya ndozunza mukwende mafoto nevariti kuti kwendere imumba mumatizi kune chembere vana venyumba kuteterenge nechamba apa kuti moda kuenda kubawa ini swasfaya mangomenda bata hapana chekusiya vanhu vofara vana venyumba kuteterenge nechamba apa kuti moda kuenda kubawa ini swasfaya mangomenda bata hapana chekusiya vanhu vofara izvozvo swazindopinda ndine bata ndinotanga kuvenga vati ngoti ndisatani nose ndichanditorekwa kakati mangoma ndinobata akusikuutani mangoma ndinosota hapana chekushira manamba ndinonyora ini andiniye action party zvakara zvinofaya vanenge vachiplata ivo vatosara vana venyumba kutetereke nechamba apa kuti voda kuenda kubawa ini swasfaya mangoma ndabata hapana chekushira vanhu vofara vana venyumba kutetereke nechamba apa kuti voda kuenda kubawa ini swasfaya mangoma ndabata hapana chekushira vanhu vofara inini tichero ndinogara pachikoro ndakafunga zvechikoro ndinoti mwane musoro nomanya pachitoro kunotenga makapinhoro ndakasangana pichadhoro wandinenduva imhoro vaneziye nyoro vanotora toro kunidira mumusoro isuwa zifaya nenopam ratorwa moyo kepi saka watosimba ndabva ndakaya shangu rekaindivakeiva zingisi gonyera pamwe maruva enyika aiwa haperi vaviri vatatu kutopika jeri kozinodiwa navo aiwa haziperi zingisi gonyera pamwe maruva enyika aiwa haperi vaviri vatatu kutopika jeri kozinodiwa navo aiwa haziperi inandingakwanise kuita semapostori vatamuna ivhaterira nasamsoni ipapo tinenge tichipaka testimoni zimwe nguva life inova vaselemoni muchagutsikana nei ndakamutikoni sekuona kwangu kuwedzera matimoni utsamope wani ndona chitori seteni pane kurasa dzimwe uchifudza taseni tikati zingisi gonyera pamwe maruva enyika aiwa haperi vaviri vatatu kutopika jeri kozvinodiwa navo aiwa haziperi zingisi gonyera pamwe maruva enyika aiwa haperi vaviri vatatu kutopika jeri zvinoitika kutarwa une chirwere zvinoitika zvinoitika chinodiwa kutoshinga mukomo zvinoitika kunyangwe mukatosungiswa zvinoitika even isizimamitiswa zvinoitika musambocheme zvingazvinoitika chinodiwa kutoshinga mukomo zvinoitika kunyangwe mukatosungiswa zvinoitika even isizimamitiswa zvinoitika musambocheme zvingazvinoitika kurudziro yangu chandaine zviripo that's why rap tells achisimbisa chipo zvinetso zviripo zvinoda kutoshinga chokanaka vabengi vanotovhiringa saka ukaona washapo zvinoitika kuwanikidza chikomba mumba zvinoitika kutorerwa bhebi rako zvinoitika kuitirwa takaipa chose chinodiwa kutoshinga mukomo zvinoitika kunyangwe mukatosungiswa zvinoitika even isizimamitiswa zvinoitika musambocheme zvingazvinoitika chinodiwa kutoshinga mukomo zvinoitika kunyangwe mukatosungiswa zvinoitika even isizimamitiswa zvinoitika musambocheme zvingazvinoitika kufara kana kuarisa zvinoitika kana kushandisirwa mahala zvinoitika kudirwa zvinhu wakarara zvinoitika
kwa mkomba wangu ikasina panondi alindoshi no itika kama upenyu bamwe bano parataniswa ne bapenyu kushida kusashida siwa uri mupenyu saka iya biro zazo chema senyu chinadiwa kutoshinga muko zvinoitika kunyangwe mukatosungiswa zvinoitika even isisimamitizwa zvinoitika musambocheme chinganoitika chinadiwa kutoshinga muko zvinoitika kunyangwe mukatosungiswa zvinoitika even isisimamitizwa zvinoitika musambocheme chinganoitika makurudziro yangu chadaine zviripo naspoerofes achisimbisa chipo zvinenge zviripo zvinoda kutoshinga tokanaka vavengi vanotovhiringa saka ukaona washapo zvinoitika kuwanikidza chikomba mupa zvinoitika kutorerwa bhebireko zvinoitika kuitirwa zvakaipa chose chinodiwa kutoshinga mupo zvinoitika kunyangwe mukatosungisa wachana younger for you magoma ndako nawana nem baby imbonditabira nawana neto yeah these are the freestyle for you jambo nawana neto aikali maimwana waningoma unoshavira matombo chayo kafuti unokabira ndounijaidzi newe dzinoparara kundijairira zvezvikumba kwechidzokera waningoma unoshavira matombo chayo kafuti unokabira ndounijaidzi newe dzinoparara kundijairira zvezvikumba kwechidzokera chitaso audi oraiti kwacho chitaso andidi nhasi ndiri sopa handina kurova nduni ndakaneta ngatichandisewa nipatana ndiri kugara nemukadzi here kana nemuka ndichaziva pamwe ndakugara nechipuka kana mapleta utombodzoka ndamapachura kuchengetana haiwa mashura pai mwana waningoma unoshavira matombo chayo kafuti unokabira ndundichaidze newe dzinoparara kundijairira zvezvikumba kwechidzokera waningoma unoshavira matombo chayo kafuti unokabira ndundichaidze newe dzinoparara kundijairira zvezvikumba kwechidzokera for you nawana nem changa for you magoma ndako vanogona vamire nem saka ndati nawana nem Pontaka voya takariva DJ da boom like a border Glada mina say fuck up on seki Shamani cases of blood charjan Atalaga jazz Pontaka voya takariva DJ da boom like a border Glada mina say fuck up on seki Shamani cases of blood charjan Atalaga jazz in a mission I am Muda Yango give me the danger Hey that the bronco ZIMBABWES crazy about the tracker Leaking out the gaza then Namagasa check about the in a jago Shanghai poison in a musician international instructor with a capital some say black chat tag of virgin so one tag of water tag the body jay in a black water Gladamina say fuck up on seki Jamani cases of black chat jan this one a modiki the wooden so on a bandiki wabuti matonoro la fuiri yoga furi kafari vile kudamari yangu embe tangu bekele sende shangu katambane moyo wangu usazotipa kuti ndiriwe mabangu ndatirika fari viri kudamari yangu embe tangu bekele sende shangu katambane moyo wangu usazotipa kuti ndiriwe mabangu mjini ndaikutengera chikafu wanga wakaunda right now wavadafu ini ndiri muhera nyati kwete mhofu yango chiema tsaka nziri boibofu remember ndakakutengera kumesi nasira kufuko nevafana singageze iwe uri siriyasi hausese zvese zvandakatenga tita undirezoda kurika fari ndiri kuda mari yangu hembe dzangu begere sende shangu ukatamba nemoyo wangu usazotipa kuti ndiriwe mabangu ndotirika fari ndiri kuda mari yangu hembe dzangu begere sende shangu ukatamba nemoyo wangu usazotipa kuti ndiriwe bindai kuvimbisa focus love nasi ndiwe wavakusasarafa iwe neungu nileuku hapasisina love for you enough is enough English, my watch, look at the Unzakuno. If I should take a Sandakatenga Unzakuno action, you know, Kutambura Simino, no Kupaya by a Massisonetono, that's a Kakuri Gafari, you put the Mariango, every Tango Becky, listen the Shango, Katamane Moyango, who's a Tipakutin Diriwama, Mabuda Diri Gafari, you put the Mariango, every Tango Becky, listen the Shango, Katamane Moyango, who's a Tipakutin Diriwama Pango, in the
ndakakutengera chikafu onga wakaunda right now wamadafu ini ndiri muera nyati kwete mhofu language yematsatu hanzi rudo ibofu remember ndakakutengera kumbesi nasira kufugwa nevapana singageze iwe uri siriyasi hausese zvese zvandakatenga tita undiaosakunikafari ndiri kuda mari yangu dzangu bhegi zvese ndeshangu wakatamba nemwoyo wangu usazodzibva kuti ndiriwe mabhangu ndotiri kafari ndiri kuda mari yangu dzangu bhegi zvese ndeshangu wakatamba nemwoyo wangu usazodzibva kuti ndiriwe mabhangu high like a bird in the sky. To lift me girlfriend, don't try. Who that? What you tell me? Where can I get special woman like you? Oh, Nana, special woman like you. I love you. What I want is you. Let me tell you something. I want to marry you. Can I get special woman like you? Oh, Nana, special woman like you. I love you. What I want is you. Let me tell you something. I want to marry you. Oh, Lado. I don't want you to stress yourself about me. Baby, I'm your boyfriend. Hard times may fuck you, so in times of poorness, make it permanent. Please, can wait for me just a moment to make sure I connect every socket. Love is for two, this is not a secret, but takes time. Can I get special woman like you? Oh, Nana, special woman like you. I love you, what I want is you. Let me tell you something, I want to marry you. Can I get special woman like you? Oh, Nana, special woman like you. I love you, what I want is you. Let me tell you something, I want to marry you. Okay, you're a mother of my son, you're mother of Wellington, and we're still going on later on. Don't worry about money. Hello, baby, where are you? Come on. Cha-cha! In times of sickness, please don't run away. Let me tell you a secret. Tomorrow we're going to be somewhere. Like you, oh, Nana. Yes, karikutika nondita kachindibvaisa zvakuri kundisaisa kwakakundiita kakanditi ndonzi melodi ndakatozotikwa netimu kanonzi sheroni zvimwazviite karikutika nondita kachindibvaisa zvakuri kundisaisa kwakakundiita kakanditi ndonzi melodi ndakatozotikwa netimu kanonzi sheroni zvimwazviite unoona kana godzira nemamwe mafesi ausingamboziva ndine pfuti dai ndatogaridzira Osmani futi akutaimbira iyamiro baba fidero Thailand pattern takuita kunge katero ndizo zvazoita titidiwe nemagero but akakada kundiita grade zero avadage karikutika nondida kachindibvaisa zvakuri kundisaisa kwakakundiita kakanditi ndonzi melodi ndakatozotikwa netimu kanonzi sheroni zvimwazviite karikutika nondida kachindibvaisa zvakuri kundisaisa kwakakundiita kakanditi ndonzi melodi ndakatozotikwa netimu kanonzi sheroni zvimwazviite kanofarira malaga kanohwanda kubva wanchikatsvaga swera nzvimbotaira sandikatsaga ndokatsvaga kasraga ndokatsvaga kumatomba kwachoka usiku ndozorara ndiri ndoga akazive ndiri love magician yozvimokopa ndiri itori competition kutondisiya nekedori wrong decision kuchikoro ndiko kunoitwa long division kuno simple division kanondida kachindibvaisa zvakuri kundisaisa kwakakundiita kakanditi ndonzi melodi ndakatozotikwa netimu kanonzi sheroni zvimwazviite karikuti kanondida kachindibvaisa idagori yarapindira basman diperiti mutimbo atipera agara ndichakiltramo manje ndasembramo ndandidanyoramo ficha ineruramo vagaya vandidetesa vangatondiwedzera simba ekuti mangoma ndoramba chingoimba changu chimukoma kasinza nemambero kuti vandikange goma vanga vajaira kundishanza nezvidhoma manje nhasi ndinovakasa vakaduma mangoma ndakaduma Uttering, now, don't touch this spot. This stuff is getting hotter now. If you wanna know who we are, in time you have to know.
yarapindira basman ndiperiti mutimbo vatipera apinda tine smaina umaziva tiri fighter twataka kunge aita twataka kunge viper vese patasvika tovanongedza sasniper maginda gori yatasvika wotoziva piper ava vana vaduku tovapfekedza mataipa kungotaura zvavo vanotoziva takaipa bosmani vachibika futi chapachaipa saka ndivati ari kukumumwe wenyu flashman area ine district Chaminuka Central District iri muward 9 Seke. So ndauya panapa is the councillor of the area. Ndakanangana nekufara kwezvaitika zuva ranhasi nevana vekumunyatsime vaungana pano kuti varatidze talent yavo yekuimba nekuita zvakasiyana siyana. Zvinova zvandifadza nokuti tinenge tichipromota vana vedu vemuarea kuti vazivikanewo kwese kuti kune vana vari munyatsime. Iyo nzvimbo inogona kuva ichitarisirwa pasi but iri asatellite city yatinoda kuti vanhu vazive kuti mune talent yakakura zvisingaiti munzvimbo ineyi. Mune zvakawanda zviri kuitwa, otherwise ingori zuva ranhasi kuti vauya vari vashoma but vakawanda vane talent yekuita zvakasiyana siyana, kuridza mbira, kugadzira mabhodho, kuita zvese, kuimba and so on and so forth. Saka ndinoda kutenda nokuuya kwamaita kuarea yedu. Zvinoitawo kuti area yedu izikanwe because it seems as if it's a no man's land. Tinoda kuti vana vedu vawane promotion yekuti vagokwanisa kunge vachiridzawo zvinoenda kure, vafananewo nana Machesu nana Killer T vanoimba, vafana vokuimba vane mhanzi dziya dzinonzi ndinda mupinza muno tichinzwa kuti ndevabva ZIMBABWES vaitewo sezvo zvimaita basa ndotenda. Tiri kufara nekuuya kwamaita nekuti maartist atinawo vechidika. In fact ndinovasumudzira kuti vazikanikwe mumusha. Ndakatomboita nguva yandikaitowa anonzi DJ Bassman. Ndakatomboita studio music zhinji yavaridza panapa vakairekodhera kumba kwavo. Saka ndinoda kuvasumudzira kuti vaende kumusoro, vasumuke, vaitowo vanana Japresa handiti. Saka ndinokutendai zvikuru nekuuya kwamaita nekuti nzvimbo ineyi vazhinji vanoitarisira pasi, vasi nzvimbo hombe yakanaka uyezve ichave town pamberi patiri kuuya. Saka ndinokutendai zvikuru nekuuya kwamaita. Thank you so much. Thank you. As Drewmas Media, we always appreciate those who appreciate us and acknowledge what we do as we are supporting all the upcoming and the rising stars here in our lovely motherland of Zimbabwe. We continue. Watch and see me. Ndaitambisa nguva ndichiti mwana ndewangu, uniform kuchikoro ndichitenga neshangu, iwo chingosimbisa rapi mwana ndewako, kutozofuma nasi ndimai vanoziva awananiem, chirega kungo jamba baby kuita kunge dafi awananiem, ondaifunga mwana imoyo ndazotaimira uchimuti mofu. Oh my god, chirega kungo jamba baby kuita kunge dafi awananiem, ondaifunga mwana imoyo ndazotaimira uchimuti mofu. Oh my god, ndinotoda baba vemwana kuti vandiripei, kozi imhuri yavo yakonzera ndichipe, wandipedza simba zvatadzisa kuti ndipipe, vakadzi vatadzi munoita tipe, kudikitira everyday ndichiti ndine muri, handaitomboziva kuti waiva mupfuri, handaitomboziva bebi waiva mumvuri, misodzi pamatama maziso piriviri, chirega kungojamba bebi kuita kunge dafi awananihema. Blessed. There is Marip Star here in Nyatsime and Chibambuza, and that comes to the end of the program. As you were saying, the Dream Stars here in Zimbabwe, here at Drewmas Media, we also find the finest of artists in and around Zimbabwe who is making it big, and we are also making it low. We do not leave anyone behind. So from me, Rosho Nerera, and from the crew behind the scenes of Drewmas Media, we say please subscribe to our YouTube channel as we bring you the best and the finest of entertainment. Please do not forget to subscribe. That is what we had today. Remember to live, love, and always learn. It's bye for now.